FIP I can production. zviita manyama amire nerungu apo wava kunditakudza mutoro rangove jere risina mutungu imhosva here kuva murombo zvawafunga kuenda kure uko uchisiya vana ndiani achavariritira kana kugadzirira uramangwana une meso asi aione ronda rawasiya ende haripore zvawafunga kuenda kure uko uchisiya vana ndiani achavariritira kana kugadzirira uramangwana une meso asi aione ronda rawasiya ende haripore chasara kutsvaga godobori kutengesa muviri ugova nemari zvinova zvinondibaya moyo sei mumwe wangu singagutsikane rume rimwe churu harikombe rume singanyepe iwe harirore iva nemwoyo wekubereka tarira vana tsavanirira zvawafunga kuenda kure uko uchisiya vana ndiani achavariritira kana kugadzirira uramangwana une meso asi aione ronda rawasiya ende haripore zvawafunga kuenda kure uko uchisiya vana mudiwa uya tiwirirane tsuka tiunisane uya tiwirirane tsuka tiunisane vanasikana vodzungaira madzitete uyaikamurayira kuvaka imba kushingerera dzimwe nguva kuvavarira zvawafunga kuenda kure uko uchisiya vana ndiani achavariritira kana kugadzirira uramangwana une meso asi aione ronda rawasiya ende haripore zvawafunga kuenda kure uko uchisiya vana ndiani achavariritira kana kugadzirira uramangwana une meso asi aione ronda rawasiya ende haripore chasara kutsvaga godobori kutengesa muviri ugova nemari zvinova zvinondibaya moyo sei mumwe wangu singagutsikane rume rimwe churu harikombe rume singanyepe iwe harirore iva nemwoyo wekubereka tarira vana tsavanirira zvawafunga kuenda kure uko uchisiya vana ndiani achavariritira kana kugadzirira uramangwana une meso asi aione ronda rawasiya ende haripore zvawafunga kuenda kure uko uchisiya vana